Ndakangoshanda kwevhiki 3 ndichishandira umwe mudhara. Ndainge ndichimushandira kumagaba uko kwaainge aine kafactory kake. Vane dzimba dzakati one day ende dzimba dzavo vanodzishandisa semawarehouse. Taiti kana tikagadzira mafake roiko vana kari uye aigadzira zvekare nerice refake, but ainyanya kugadzira mafake roiko otonotengeswa sekunge maoriginal roiko. Mudhara uyu history yake pandakaanzwa ichitaurwa nezvayo nevamwe vashandi vake vanoratidza kuti vainge vatova nenguva vachimushandira. Ini ndakangoshanda kwevhiki 3 chete ndikatiza nekutya nekuda kwezvandakaona. Hanzi aigara kuDurban, ikoko aiwirirana nemapakistani avo akamudzidzisa kugadzira mafake foods. MuZimbabwe mazara mafake foods. Kana riri seraisi zororai zvenyu, unless kana matotenga mumabig supermarkets. Izvi zvekungonotenga anyway rice muchapfidza zvenyu nekudya mafake rice. Kazhinji unoona neprice kuti chinhu chacho chinenge chakanyanyisa kuchipa. Kana vaya vanoita zvekupima zvekutengesa zvinhu zvinenge zvakapimiwa ndo vakazara nemafake foods. Vamwe vacho havatozvizivi kuti vanenge vachitotengesera vanhu mafake foods. Saka mapakistan iwo muSouth Africa, sezvo akadzingwa nemaSouth African, the next market iZimbabwe. Hanzi vatovamo muZimbabwe mapakistan vari kutobika mafake. Vanokugadzirira fake zvekuti unofungidzira kuti ioriginal. Handiti kuhembe, isu semaZimbabwean tagara tinotongofarira maproducts anenge ari fake. Hatina basa nazvo kuti ioriginal. Manje kuchikafu ndo kwatichakuvarira ikoko. I can say kuti munhu wose, the majority yevanhu vari muZimbabwe vakawanda vakatodya mafake foods, unless kana watoenda kumabiggest supermarkets ekuti havahodhi mune vamwe vanhu vanenge vaine tumabusinesses twepasi pemuti sekunana magaba uko. Ukapota uchienda uchinonohodha maproducts ikoko unenge uchingonohodha zvako zvinhu zvefake. Saka mudhara uyu auya muZimbabwe akabva achizotanga kuita zvekugadzira vana roiko, vana kari uye zvekare nerice refake. Mukoma pandakatanga kumushandira mudhara uyu, mari dzatainge tichipiwa dzainge dzitori mari dzainge dziine musoro. Ndikatofara. Ndaishanda as a driver. Ndaiti kana kuine maorders kwandinenge ndichifanira kuenda kunodeliver vana roiko, ndaitoenda even kuBulawayo ndichitoenda neroiko. Vamwe vanhu vachitofungidzira kuti it's original roiko but iri fake, but vazhinji vana zvina business vainge vachitozviziva kuti it is fake roiko. Saka kugadzirwa kunoitwa fake roiko ndakaona vachisanganisa masawdust. Aisanganiswa masawdust awa anenge akagaiwa kuita upfu. Zvino vaiti kana vapedza kuita saizvozvo vaizoshandisa food coloring kuitira kuti masawdust aya ange achizoita sekunge iroiko. Apa mafood coloring awa avaishandisa zvimwe zvacho zvinenge zvakaexpire. Zvaitouya kuDurban hanzi nezvikepe zvichibva kunana India, but zvinenge zvava ma-expired goods zvobva zvatounzwa kuZimbabwe. Saka you can imagine kuti munenge muchifungidzira kuti muri kutoshandisa roiko pakubika, but munenge muchitoisa masawdust muchikafu chamunenge muchibika, uye zvekare anenge akashandisirwa food coloring kuitira kuti zvinge zvichizoluka nice, but dambudziko nderekuti food coloring yacho inenge yakaexpire. Zvinhu zvinenge zvakatogadzirwawo fake ikoko kunana India nekunana Pakistan zvozouya kuAfrica zvakatoexpire. Ndinoona sekunge maproducts iwawawa anenge aka-expire because ndaitombotumwa taienda kunotora ma-expired products kubva kune mamwe ma-supermarkets. Ma-expired products anenge aine masalt akawandisa kana kuti MSG ndo zvavaiwanzokuda pama-products anenge aka-expire zvozanganiswa neroiko. Vaiva neumwe mushini wekuti unokuya kana bhonzo rinosara rakaita hupfu zvekuti haumbofi wakafungidzira kuti muroiko yaunenge watenga munenge mutori nemapfupa emhuka dzimwe dzinenge dzakafa dzoga.
Ndiyo nyaya yangu mukoma yandiunza pano. Pari zvinozvi ndiri kurarama hangu ndiri kunoku kuSouth Africa. Ndinongoshandawo zvangu, ndinoshanda mugarden, but zvandakaona pa3 weeks pandakashanda kumagaba handifi ndakazvikanganwa. And muZimbabwe chandakadzidza ndechekuti kana uchida kuita mari nekukasika, shanda nemafake products. Ukada kuita zveoriginal unobroka. Ndo secret yangu. Kana mukazonposta muzondizivisa, ndinogara ndichingoteerera zvirongwa zvenyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Is it true kuti vanhu vanogadzira mafake products vakaita sana Royco vachishandisa hanzi sawdust, hanzi taitokuya mabhonzo hanzi bhonzo rinokuyiwa kusara rakaita hupfu zvokuti hambofi makafungidzira kuti rinenge riri bhonzo remhuka inenge yakangofa yega, hanzi hupfu ihwohwo hwemabhonzo anenge akakuyiwa vaisanganisa nemasawdust kuitira weight. Strange things they do happen. Zvakangooma. Kana kuri kunzi mune zvamainge muchiita, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine secret yandiinayo. Handikati hangu secret because vanhu vanondiona ndichifamba ndakaremara ndichiri mwana mudiki, but vanhu havazvizivi kuti kuremara kwandakaita ndakaremadzwa nababa vangu. Zvinhu zvinorwadza kuti upenyu hwangu hwose ndinongoshandisa wheelchair, but ndakatozvarwa ndiri mwana ari right. Apa ndava kuenda kun'anga, moyo wangu unorwadza because yainge isiri tarisiro yangu yekuti ndinge ndichizonzi ndinoenda kun'anga nerimwe ramazuva because ininiwo ndinonamata. Handingatauri hangu zita rechechi because ndinotya kuti baba vangu vanokwanisa kuzozivikanwa. Zvakatanga ndichiri mwana mudiki pandainge ndiine 8 years. Baba vangu vainge vari mufundisi, asi vainge vachigona kuparidza chaizvo. Saka baba vangu ivo vainge vachida kuti vange vachizova bishop nekukasika. Apa vainge vasati vasvika pachidanho chekuti vainge vachizotarisirwa kuti vange vachizova bishop because kuchechi kwedu I think kutongori nemutemo wekuti mabishops vanenge vari vanhu vechikuru ndo vanenge vari mabishop. It is very rare kuti mufundisi wechidiki otongotorwa obva anzi ava kufanira kuti ange achizova bishop. Saka ipapo baba vangu ndipo pavakabva vachizoenda kun'anga. Zvinonzi baba vangu vakaenda kun'anga yainge iine mukurumbira yekuChipinge. Vakaudzwa kuti kana uchida kuita bishop, uchida chigaro ichocho nemasimba uye zvekare nekupiwa mari yakawandisa nechechi, unofanira kuti unge uchideura ropa remwana wako wedangwe kuitira kuti iwewe ukwanise kuzopa chikwambo ichi ropa. Baba vangu zvinonzi vakachema zvisingaite, vakati no, hazviite kuti ndinge ndichichekeresa mwana wangu. Hapana here dzimwe nzira dzatingashandisa kuitira kuti ndisazochekeresawo mwana wangu? Vakabva vanzi okay, saka mwana wako uyu wedangwe ndiye achazova mugarwe wechikwambo kuitira kuti chikwanise kuzogara mumba mako chakakuchengetedza. Kana ukazonetsana nevanhu vemuchechi, chikwambo ndo chinonomira kumberi kwako chichirova munhu uyo anenge akunetsa nekutouraya. Saka baba vangu ivo vakabvuma kuti chikwambo ichi chinge chichiuya kuzogara pamafudzi angu. Vakaramba kuti ndinge ndichifa. Zvino kugarwa kwandakaitwa nechikwambo ichi pamafudzi angu nekuti chinorema apa ndichiri mwana mudiki chakabva chachizotanga kundiremadza spinal cord yangu. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndichitotamba skipi neshamwari dzangu, I will never forget, ndakaona umwe mudhara ainge ari wechikuru. Mudhara uyu even though ainge ari wechikuru, but chainge chiri chidhara chainge chiri chipfupi pfupi chiine mazindebvu. Chidhara ichi chakafamba chikauya pandainge ndiri. Vamwe vandainge ndiinavo havana kutombochiona, ndini ndega ndainge ndichichiona chikwambo ichocho. Chakauya ndokubva chachizogara pamafudzi angu. Ndakanzwa ndichiremerwa zvisingaite, ndakatanga kuchema
ndichida kudzokera kumba, but makumbo angu ainge asingachakwanisiki kuti ndige ndichimasimudza. Ndakangorara pasi, ndakazotoita zvekutosimudzwa namai veimwe friend yangu pamba ipapo patainge tichitamba skipi neshamwari dzangu. Kubva zuva iroro handina kukwanisa kuzofamba zvekare kusvika pari nhasi. Baba vangu vakapiwa masimba ekuprofita uye zvekare nekuziva mhandu dzavo. Muchechi baba vangu vakatanga kutyiwa, zvimwe hazvo zvakaitika ndichiri mwana mudiki handicharangariri, but baba vangu zvinonzi pamazuva acho iwawo vaitoita minana, ndokusaka vakazoitwa bishop. Takakurawo tichigara pamba peministry. Motikari dzaishandiswa nababa vangu dzainge dziri motikari dzeministry. Kuburikidza nechigaro chavainge vava nacho cheubishop, baba vangu vakakwanisa kutotanga mabusinesses avo avanotorana to this very day, uye zvekare nemabrothers angu ndiwo ava kuvabatsira kurana mabusinesses because baba vangu vakura vachembera iko zvinozvo. Saka ndava kufamba ndiri kuenda kun'anga. Pane imwe n'anga iyo iri kuti inoda $3,000. Hanzi ndinokwanisa kutotanga kutofamba apa mwana handina mukomanashi. Chikwambo ichi ndinonzwa kuti chine nguva dzekuti chinenge chichitondidya mumakumbo angu kuti ndisambofa ndakakwanisa kufamba zvachose, but n'anga iyoyo iri kuti inokwanisa kuita hanzi a go back to sender. Kana vaita a go back to sender, zvinhu izvi hanzi zvichaenda kunorova baba vangu. Manje ndiri kunzwa kutya kuti ndichazonzi ndiri munhu akarovesa baba vake nezvinhu zvake kuburikidza ne a go back to sender. Ndinodawo maadvices kubva kune vedare renyu. Please ndibatsireiwo. Handina zvandinoswera ndichiita, ndinongoswera ndakagara zvangu pamba ndichingonzwa nyaya idzi. Ndinenge ndirimo mucomment section mukoma. Zvinoita here kuti semukristu unge uchiisa tarisiro yako yose pan'anga? Pandakasvikapo pamba pen'anga ndatokumbira imwewo friend yangu kuti andiendese kun'anga kuti ndinozvinzwirawo kuti chii chakaitika kwandiri kuti ndige ndichizosvika papozisheni yakadai. Ndakasvika patori nemapenzi, ndikatoratidzwa rimwe benzi iro rakanzi rakasvikapo pamba ipapo rainge rakatosungwa nemacheni, hanzi aigara akasungirirwa pamuti nekuda kwekupenga. But pandakasvikapo pamba ipapo benzi iroro ndo rakatoti gamuchira. Handina kutombozviona kuti murwere wepfungwa akatotaura nesu zvakanaka zvikanzi haasati apedza kurapwa, but kana ukasangana naye murodha umbofi wakafungidzira kuti iye anopenga. Apa vaitoti hanzi urwere huri pandiri vanokwanisa kutongohurapa, but vari kuda mari 3,000 plus. Hanzi ndinenge ndichifanira kugara pamba pavo kuitira kuti chikwambo ichocho pachinenge chichinditsvaka chisazondiwana, because pamba pavo hanzi patori nemagamba aripo ekuti hachimbofi chakaswedera padhuze nepamba pavo. Ndibetserei. Chandiri kungodawo ndechekuti ndinge ndichipona. Ndinenge ndiri mucomment section mukoma. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo mwana wabishop. Ndo zviri kuitika kwavari izvi. Zvinopisa tsitsi, zvinorwadza. Hanzi ndiri kuenda kun'anga. Munozvionawo sei vedare? Hanzi as a Christian zvinoita here kuti ndirambe ndichienda kun'anga? Apa pari kudiwa futi mari. Ivo vari kuti vane motikari imwe yavakatengerwa nasekuru vavo, vari kuda kutengesa motikari iyoyo kuti vakwanise kuenda kun'anga kunorapiwa. Saka vari kudawo mazano. Ngativabatsirei mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Inini ndinoshanda as a security guard, uyezve ndava nemakore akawanda ndichingoshanda sagadi. Kubva zvandakafoira O-level yangu ndakabva ndachizotongotanga kuita zvekushanda samahobho. Ndakatanga ndichagadha pamba peumwewo muIndian, ndokubva ndachizoenda ndikanoita course yangu ndikawana certificate, ndokubva ndachizotanga kushandira imwe kambani hombe. Ndava nemakore akawandisa, but zvandakaona mainge muri muna June
2023 zvakandipedza simba. Ndainge ndichigara kuWaterfalls asi ndainge ndichigadha imwe shop kuCBD, saka ndaiwanzo kuti makuseni paya it's either kana ndiine mari ndaikwirawo kombi, but most of the times nekuda kwekuti transport yainge ichidhura apa mari dzacho dziri shoma, ndaida kuchengetedza mari ndaishandisa bhasikoro rangu remountain bike. Sezvo shift yangu yaifanira kutanga kuma6, ndaisimuka pamba kubva kuWaterfalls kuma to 4 kana kuti 4 am chaiyo mamba kwedza, ndobva ndatanga kuchovha hangu bhasikoro rangu ndichienda kutown. Ndakati ndichichovha bhasikoro rangu mukoma, ndipo pandakabva ndachizoona umwe murume uyu wandakaona. Chakandikatyamadza paari ndechekuti ainge akatakura box, ainge akatotakura box achitofamba. Apa munhu uyu ndakasangana naye kudhuze nekuPark Town. Pandakamuona murume uyu akabva achizonyangarika, akanyangarika. Ndakamutarisa kuti akaenda kupi handizivi. Murume uyu aifamba ari kumberi kwangu, but even though ainge achifamba ari kumberi kwangu, ndakachovha bhasikoro ndicharichovhazve, but handina kukwanisa kuti ndige ndichimubata. Ndakaramba ndichingochovha, but ndaitozviona kuti munhu ari kumberi kwangu iye akatakura coffin, ainge akaita rekutsiga coffin, and akangozocheuka. Paakacheuka ndipo paakabva achizotongonyangarika. Kuti akaenda kupi handizivi. Ndichizosvika kubasa mukoma, ndakatanga kurwara zvainge zviri very serious. Murungu wandainge ndichishandira ainge ari wechirudzi. Handizivi umwe mushonga waakatora mushure mekunge ndamuudza kuti ndiri kurwara, because ndaiita kubvunda nekudedera. Ndikamuudza kuti ndainge ndasangana nemunhu uyo ainge akatakura coffin akaita rekutsiga, saka akanditora akaenda neni muoffice akati, usaramba uchiudza vanhu kuti ndo zvawaona ndo zviri kutokurwarisa izvozvo, nekuti zvawaona hazvidi kufumurwa. Usaramba uchingoudza vanhu, because ndainge ndava kungoudza vanhu avo vainge vachishandapo pasupermarket ipapo kuti ndo zvandainge ndasangana nazvo. Saka anditora andiendesa kuoffice, akabva achizotora umwe mushonga akanditi ndinge ndichikurura shirt yangu. Ndakakurura shirt ndokubva achizotanga kundikwiza muhapwa dzangu. Ndakati ndagara kuda about 5 minutes ndichirimo muoffice make, ndakatanga kubuda rimwe dikita risingaiti mukoma. Then ndokubva ndatonzwa kutoti simba rangu rainge radzoka. Haana kundiudza kuti mushonga iwoyo unoshanda sei, uye zvekare chii chainge chakonzeresa kuti ndige ndichirwara nenguva pfupi zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kana kumira. Ndiyo nyaya yandiinayo mukoma yandakuunzirai iyi zvanhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kuti zvipoko hakuna, but zuva raunozosangana nacho chipoko ndo paunoona kuti anenge ari ma1. Ndiyo unenge wofamba majuchudza vanhu kuti akomana zvipoko zviriko. Apa waimboti hakuna chinhu chinonzi chipoko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi muri sei zvenyu? Chiri kundidya mwoyo muna 2026 uno. Ndava pedyo nekupedza zvidzidzo zvangu so that ndige ndichizova a qualified doctor. Asi ndinoda kureurura kuti mukoma pandasvika apa inini ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizonzi ndichazova chiremba. Vanhu vanotondiona vanotondiyemura vachiti mwanasikana uyu akadzikama uye zvekare akazvarwa aine ungwaru hwake hwaakapiwa naMwari. Asi chokwadi ndechekuti njere dzandaishandisa kubva ndichiri kuprimary school kusvika nhasi hadzisi dzangu. Amai vangu mukoma Nashi ing'anga ende muroi chaiye. Pandainge ndava grade 4 ndo pavakatanga kunditemerera mishonga yekuti ndinge ndichikwanisa kubira vamwe vana vandinenge ndichidzidza navo in the same class pfungwa dzavo. Pandainge ndava grade 7 mukoma zvaitoonekwa kutoti ndiri mwana ari very dull zvisingatauriki. Grade 7 inini ndakafoira
nekuda kwekuti handina kuita izvo zvandainge ndakaudzwa naamai vangu kuti ndinge ndichiita. Amai vangu vainge vakandiudza kuti kana tava muexam room ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozvikwenya nyora idzo dzavakatemerera. Ndakatemererwa nyora kugotsi kwangu uku, saka kana iri nguva yemaexams ndinofanira kuti ndinge ndichizvikwenya ipapo pandakatemererwa nyora. Kana ndikangoita saizvozvo, vana vose avo vandinenge ndiinavo muclassroom vandinenge ndichinyora navo the same exam, ivo vanozonyorera inini first vozotanga kuzvinyorera, ndichireva izvo kuti ndinenge ndavabira pfungwa dzavo panguva yacho iyoyo. But grade 7 handina kuita saizvozvo. Amai vangu vakapopota zvisingaiti, saka amai vangu vakazoti ndava kusekondari, she would make sure mukoma kuti ndinoshandisa mishonga iyo yaiita kuti ndige ndichizonzi I am a genius, but handina kana chandinotombogona. Ndiri dofo rekupedzisira. Sepandainge ndiri kuprimary school, ndine mamwe mabhuku awo akachengetwa naamai vangu ekuprimary. Zvinonyadza, zvinonzwisa tsitsi because ndainge ndisina kana chandainge ndichimbogona, but right now I am about to become a doctor. Zvino mukomanashi iko zvino zvine kukura, ndava kutya kuti ndichazokwanisa here kuita doctor because chandinonyatsokugona nekuda kwekuti ndinobira vamwe vanhu pfungwa dzavo. It is theory. Theory ndinorova, but pamapractical manje ndipo pari kundinetsa kuti ndikwanise kupasa maassignments angu. Mukoma, pari zvino ndiri kutoshandisa ChatGPT pane zvose, ende handizivi kuti ndichazova chiremba akaita sei uyo anoshandisa ChatGPT pane zvose. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti ndiri kutya kuti nerimwe zuva ndinokwanisa kuzouraya murwere, nekuti handina ruzivo rwuri mumusoro mangu. Ndiri hutsi mukomanashi, handina chandinotomboziva, but ndiri kuramba ndichingoprogresa nekuda kwemishonga iyi, zvekuti ipapa pfungwa dzangu dziri kuti kana ndikaita mari ndichingonzi ndagraduata, zvandinenge ndava kuda kuita ndezvekuti ndichatongotanga hangu kaprivate clinic, ndotsvaka vamwe vana chiremba avo vanenge vachida kushandidzana neni, inini hangu ndongoita zveadministration. But izvi zvekubatana nevarwere, mukomanashi, chandinoziva chaicho hapana. Tinoti kana tikadzidziswa zvatinenge tadzidziswa, ndinongokaruka ndatokanganwa, ende ndozvanditori. I am very dull. Even in real life ndinotombonetsekana nekutoverenga mari, ndinokwanisa kungovhiringidzika so pakucalculate change, zvekuti kunyangwe ndikanzi ndinenge ndichida kuchinja munhu mari inenge iri shoma, ndinotoshandisa calculator because pamba pedu tine kashop karipo, saka dzimwe nguva ndinenge ndirimo mushopu imomo ndinovhiringidzika zvisingaite, zvekuti pasina calculator mukoma hapatombomeri zvakanaka. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna chiremba vari kuti hanzi iro gore rinori vanenge vatograduata as a doctor, asi hanzi ndiri chiutsi, handina chandinoziva. Hanzi ndaifanira kunge ndakafoira kudhara, but ameno hanzi zvinongoitika pamaassessments ndinongonzi ndine zvandinoziva, but ivo vari kuti mupfungwa dzavo havana kana chavanoziva. Vanotoshandisa ChatGPT kuibvunza zvakaoma hazvo veduwe. Yapakaipa. Unenge watoenda kuhospital uchiti uri kuendawo kunoona chiremba, apa chiremba anenge akagara kuseri nekombiyuta yake akavhura zvake ChatGPT, uchimuudza kuti ndiri kunzwa chakati nechakati nechakati, iye achingobvunza zvake ChatGPT kuti munhu uyu ari kunzwa musoro uchitema angava aine chirwere chakaita sei. But I think it is a good move zvamuri kufunga kuti motanga henyu a small private clinic, imimi mongomhanya neadministration, motsvaka vamwe vana chiremba vanenge vaine experience, then motongoshanda zvenyu in your clinic. Ndinoona sekunge zviri nani. Hamene kuti muri yeZimbabwe munozvionawo sei? Zvakangoma hazvo veduwe.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Shimirai Mbichana. Inini ndine nyaya yangu yandiinayo. Ndava nemakore ndiri mupriesthood muRoman Catholic Church muno muZimbabwe. Mukoma, inini ndiri murevi wenhema. Ndiri kuda kureurura kuti ndiri munhu ane mhosva huru apa ndakura, zvimwe kuda ndatova pedyo nekufa zvangu. Mukomana She, ndine vana vakawanda vandinoziva, 5 vandakaita nevasikana nevakadzi vevanhu mukereke mangu. Ende vana ava ivo havatozvizivi kuti ndini baba vavo, but vamwe vana vandakaita kunze handizivi nekuti vakawandisa. Kune vasikana vamwe vandaidanana navo muchivande vandakamitisa. Vana vangu mukomana She, kana ndichifungidzira vanokwanisa kusvika kuma25. Vana ava ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichivatsvaka, but ndinonzwa kunyara ende ndinotya kubuda pachena nekuda kwevow yandakatora yecelibacy yekuti handizorare nemunhukadzi ndichisika naye bonde. Ende zvinondishayisa hope, ndokusaka ndauya panapa kuzoreurura, because umwe mwoyo uri kuti dai wataura nevana wavaunganidza vange vachizviziva kuti ndiwe baba vavo. Ndine umwe musikana wandakanzwa zvichinzi ari kuUK. Ndaimbotaura naamai vake asi vakazoshayika, but the good thing about it, ndine dhayari rangu pavakadzi ava 5 vane vana vandati vana ivavo I am sure about. Ndakanyora mazita avo uye zvekare nenhamba dzezvitupa zvavo ndinazvo mudhayari. Saka hazvindinetse kana ndikada kutsvaka vana amai ava, ndinokwanisa kuvawana easy. Ndiri kureurura zvinhu izvi nhasi mukomana She, nekuti ndinonzwa kuzvinyarira nekuda kwezvandakaita ndikafa. I know kuti ndichaenda kugehena nekuda kwezvivi zvangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndiri fata. Ndo zvavakaita izvi, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi shungu dziripo dzekuti ndinge ndichibuda pachena, but hanzi ndinonzwa kunyara, vanonzwa kutya kuti he will be exposed kana zvikazivikanwa kuti vane vana vakawanda kudaro. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana She, muri sei? Ininiwo ndakaita makore ndichitengesa hove, matemba nemabrim muno muHarare. Basa iri rakaoma nekuti idzo hove pachezvadzo dzinotoda ice uye dzinokasira kuora kana zuva rikanzi ranyanyisa kupisa. Kana dzikasatengwa futi nekukasika, hove dzinoshata. Saka ndakati mukomana She, ndahodha hove dzangu dzakawanda, ndakarasikirwa nemari yakawanda. Hove idzi dzakaora ndisati ndakwanisa kutengesa kudzosa mari yangu. Ndaitochema nditori kubasa. Then pane umwe mukadzi akazoti kwandiri aida kutaura neni in secret, vamwe vanhu vasingazvizive nekuzozvinzwa. Akabva achizondiudza kuti iye ainge achitenga inonzi formalin. Formalin iyi inoshandiswa kumamochwari kuitira kuti munge muchizosvika pakuviga mufi wenyu asati Saka akandiudza kuti mushonga weformaldehyde unochengetedza zvitunha mumamochwari. Kana ukagezesa hove dzako uchishandisa mushonga iwoyo, hove idzodzo dzinokwanisa kuita kana mwedzi dzisingaore, uye zvekare unenge uchitotengesa hove idzodzo dzinenge dziri fresh every day. Akati madzimai mazhinji avo vanoita zvekutengesa hove ivo vanotoshandisa mushonga iwoyo. Ndakatora mushonga wainge uri mubhodhoro ndokubva ndaenda nawo kumba. Ndasvika kumba ndikagara pasi nemurume wangu ndikamuudza kuti mushonga wandainge ndiinawo hanzi ndo unoshandiswa nevamwe vakadzi. Takabvunzana nemurume kuti toita sei. Of course tainge takaita malosses zvedu mushure mekunge tahodha hove dzakawanda kudaro dzikasvika pakuora, tisingakwanisi kuti tinge tichidzitengesa. Asi nemurume wangu takaita decision yekuti ndainge ndisingafaniri kushandisa mushonga iwoyo
nekutya kuvengwa mukoma. Saka ndakangoita sekunge ndainge ndaushandisa mushonga wacho nekutya kuzovengwa nemunhu anenge akuudza secret inotyisa kudaro. Kubva zuva iroro mukoma ndinotosema kana zvimwe zvikafu, kunyange ndainge ndichimboita zvekutengesa, but nezvandakaudzwa kuti vamwe vanhu vanoshandisa machemicals awo anoshandiswa mumamochwari. Hii mukoma, vanhu denga vachaita rekugugula zvechokwadi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Vari kumawana kupiko machemicals awa? Anotendedzwa here kuti unge uchizomatenga kana usingaiti zvemamochwari? Let us talk about this mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.